Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomanashi makadii, inini ndinoteerera programu yenyu paYouTube. Ndauyawo nenyaya yangu haisi confession, asi ndiri kutotsvakawo rubatsiro. Inini ndiri mukadzi akaroorwa. Inini nemurume wangu tine mwana wedu 1. Mwana wedu uyu ane 4 years. Tiri kuraramawo tiri munyika yevatorwa. Nyaya yangu yakamira sekudai. Murume wangu kubva last year tainge tatounganidzawo mari iyi yatainge taunganidza yaiva neurongwa. Urongwa hwacho hwainge huri hwekuti tainge tichidawo kuzovakawo, asi mari yakabva yangotsakatika, izvo zvainge zvisina tsarukano. Kubva ipapo takabva taona kuti upenyu hwedu hauna kana kuzombomira zvakanaka. Kusvika muzuva ranhasi ratova gore, ende tiri kuona kuti chiraramo chedu chakabva chasungikana. Kubasa kwemurume wangu mari hadzichabudi, ende kubva last year murungu wavo ari kungotsika-tsika, asi kubasa ivo vari kutoenda each and every day. Tried kuti vange vachitsvaka zvimwe zvokuita, but hapana kana chakambobuda, uye ivo vari kutotya kuti manje kana ndikasiya basa racho apa netime yacho iyo yareba kudai, mari inokwanisa kuzobuda sekupromisa uko kuri kuita murungu wavo. But now tava kutoona kuti vari kungopedzerwa nguva. Inini ndiri munhu anoshanda each and every day, asi mari yacho yandiri kushandira iri kungoperera kumabills, fees, food netransport yobva yatopera. We can't even save, but pavaisevenza zvakanaka zvainge zviri nani. Apa chiri kunyanya kundistressa ndakazvitakura, pachazoda preparation apa inini ndiri kungorwara. Apa kuti ndinge ndichisiya basa hazviiti, cause ndipo patiri kutoraramirawo napo. Mukoma, we tried everything kuti murume wangu ange achiwana basa, asi zvinhu zvacho hazvina kumbotimirira zvakanaka. Kunamata tinonamata, kubatsirwa kumaprofita tatoneta, hapana kana chiri kumbochinja. Ndinokumbirawo kuti kana paine vamunoziva vanokwanisa kutibatsira kuti mari dzavakasevenza dzibude, please. Pressure yacho yandiwandira, apa mhuri iri kukura, apa kumushawo vanongoti tavaregerera. Please ndibatsireiwo, ndingafa neBP inini. May you please let me know kana mazoposta ndobva ndazoteverera mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Maybe issue iya yatinogara tichingonzwa, iya inonzi hanzi kana mukadzi akazvisenga dzimwe nguva murume wake anokwanisa kungotanga kusangana neminyama yakangosiyana-siyana. Hanzi sometimes vamwe vana vanouya nelaki, vamwe vacho hanzi laki ravo rinozotoonekwa mushure mekunge vazozvarwa, but kana iri mimba murume anenge achingosangana neminyama. Is it true? Kana kuri kunzi ndezvechokwadi, please let us talk about that issue in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi, hanzi please hide my identity. Inini ndiriwo musikana ari kuma 30 years, ndinewo munhu wandiri kufambidzana naye. It is more than 10 years now kubva zvatakatanga kufambidzana, since we got engaged. Mukomana wangu uyu ari kuma 30 something, ava kutopindawo kuma 40. Family yavo yose hapana kana akamboroora. Kubva kumukuru hapana ane mukadzi oro akaroora oro ane mwana. Mukomana wangu haana hake basa pari zvino, anongokiya-kiya. Inini ndinoshanda hangu ende ndinozviitira. Vasikanawo vanongoroorwa vachidzoka pamusha. Ndiriwo kukura and I need to start a family. I am confused now kuti ndodii. Should I continue with this relationship or not? I will follow my comments. Vanotuka imbomirai, ndanamata ndaneta. It has been more than 10 years waiting for marriage. Wakaitwa engaged. It's not a joke. Kana kuine anoziva kwandingakwanisa kubatsirwawo for deliverance, I will follow up muma comments.
pamwe ndiri kunyanya kufungisisa, handichazivi. Vadiki kwandiri vari kuroorwa vachingoenda. Ndava kutotya kuendawo kunyange kumafamily functions, kutya kubvunzwa kuti nhaiwe ko uri kurongei, ko uri kufungei. Kana paine anozivawo vanokwanisa kundibatsira, please help me. Maybe ndine mweya wekuti haudi kuti ndinge ndichiroorwa, maybe pane mweya wekusaroorwa wakandigara. Dzimwe nguva ndinomboti pamwe vabereki vavo ndivo vakaromba, cause vainzi vaimbova nebhizinesi rebhuchari, ende pane zvinhu zvakawandisa zvisinganzwisisiki zvakazoitika ipapo kusvika vanhu ivavo vazobhuroka, cause hanzi painge pachiitika mashiripiti pabhuchari ipapo. Apa handichazivi kuti ndine dambudziko kana kuti mukomana wangu ndiye ane dambudziko, since kumhuri kwavo kusina kana ani zvake ane mhuri. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, asi please ngatitaurei navo mucomment section. Asi nyaya tainzwa, hanzi mukomana wangu vabereki vake vaimbova nebhuchari, but pane mashiripiti akazoitika ipapo. Hei, hoping kuti haidi uchazodzoka uchitiudzawo mashiripiti awo ainge achiitika pabhuchari revabereki your fiance. Please let us talk with her in the comment section. Kana kuinewo kwamunoziva kwekuti mwanasikana anokwanisa kuenda akanowanawo rubatsiro, please ngatitaureiwo naye mucomment section. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomanashi, can you please hide my identity? Inini ndiri kuda kureurura mukomanashi, zvinhu zvekuti hazvitauriki kumba, ende mudzimai wangu ndiri kushaya kuti ndomuudza sei. Please ndiri kukumbirawo advice yacho pari zvino. I don't even mind kuti ichabva kumunhukadzi kana kuti kuvanhurume, especially kana ikabvawo kuvanhukadzi, I'll be happy, nekuda kwekuti vanhukadzi ndivo vanenge vachitoziva kuti situation yakaita seiyo yandiri kusangana nayo, kana vari ivo vari kusangana nesituation iyoyo mudzimba dzavo. Kana murume akangouya nhengo yake yava kusashanda, unenge uchida kuti murume wako ange achiihendla sei. Inini handichazivi zvekuita mukomanashi, ndiri kuzvidemba mukomanashi, ende zvinhu izvi ndakatombozviudzwa, ndakatombopiwawo yambiro mushure mekunge ndatorera umwe murume girlfriend yake, akatondiudza kuti apa pauri kutambira apa, mangwana iwewe ndaona wazochema. But at that time ndainge ndichingozviudza kuti sezvo tiri vanhu vekuti tiri kungorakidzana masimba, tiri kurwira girlfriend, ko angagodii, because ndini ndainge ndichirakidza kuti ndainge ndatora bebi. Apa handichazivi kuti wacho akandisunga ndiani, girlfriend kuti ndiye akandisunga here, kana kuti uyu muchinda wandakazodhingura ndiye akazondisunga. But uko kwandambofambawo kushoma ikoko kwandafamba, ndiri kuudzwa kuti girlfriend ndiye akandisunga, ende izvozvo ndiri kuzvibhilivha, because pandainge ndichienda kunomuona kumba kwake pane zvimwe zvaimbopota achiita panhengo pangu zvandainge ndisinganzwisisi. Panguva yacho ndainge ndichingotiwo semunhu ainge ari murudo, munhu uyu anongofarirawo kugara achingotambawo nenhengo yangu. Dzimwe nguva ndaiti ndikanopepuka paya, ndaitozopepuka ndichiona girlfriend uyu achitamba nenhengo yangu. Zvaizondinetsa ndezvekuti aiti paya pandinenge ndazopepuka ndipo paaibva azoregedza kutambisa nhengo yangu, ende ainge asingangotambisi nhengo yangu chete, aiti kana achiitambisa paya aibva aipukuta. Kunyange huri urume, iye ndiye aiti paya kana ndikazoproducer aitopreferya kuti inini ndisazvipukuta. Hanzi handidi murume anozvipukuta, ndiro basa rangu rekuti ndinge ndichizvipukuta. Saka kwose kwandiri kufamba mukomanashe, ndiri kuudzwa kuti vamwe girlfriend vangu ava vakazondifambira vaine zvidhende zviya zvavaipota vachishandisa pese pavainge vachindipukuta, kana kuri kunzi ndinenge ndabva mukuproducer. Hanzi chidhende ichocho chiri kurakidza kuti pane kwavakaenda vakanochicherera, ende chidhende ichocho hanzi kana ndikasachiwana nhengo yangu aizofi yakazoshanda zvekare. Nhengo yangu hanzi ichatoramba ichingowedzera kushaya simba. Handichazivi zvekuita mukomanashi. Ndakatombozamawo kuti
ndinge ndichitengawo mapiritsi mamwe akanzi blue pills paTakealot, but ndakazama kumanwa mapiritsi iwawo, but ndiri kuona kuti haana kana chaakatomboshanda. Kunyange kumba kwacho ndava munhu wekuti ndinongogara ndakanuva sehuku. Kana kuri kumba mukomanashe handisisina kana mufaro zvachose, ndinogara ndichingotya, especially panguva iya yekuti tinenge tava kuenda kubedroom nemudzimai wangu. Ndinenge ndichingotya kuti nguva iya yakwana yekuti mukadzi anenge ava kungondibvunza kuti konhai baba vemwana, kochiko chiri kuitika pamuri, because iye anenge achitorakidza kuti shungu dzekuti tinge tichisangana pabonde anenge ainadzo, but inini kunyange shungu dzacho ndiinadzo dzekuti tinge tichisangana pabonde, but nhengo yangu mukomanashi ndiyo iri kutoramba kutoshanda kunyange ndichitoda kusangana nemudzimai wangu pabonde, but iyo ndiyo iri kundiita let down. Zvandava kuita izvezvi ndezvekuti most of the times ndava kungogara ndiri mumamudzo apa ndinenge ndichiitira kuti mudzimai wangu ange achizoshaya simba rekuti kana tava mumachira ange achizondikumbira bonde, but ndiri kuona kuti mudzimai wangu ndava kungomuraramisa upenyu hwekuti ndinenge ndichingomushungurudza, but ndiri kuzoavoida kuti paya patinenge tadza kuita bonde iye azotanga kundibvunza mibvunzo yakawandisisa, because zvazvinotoita ndezvekuti musi wekuti inenge yawana simba paya patinenge tichiita bonde. Asi kana ndikangogara ndafunga vamugirlfriend vaya vandakarambana navo, nhengo yangu inobva yatoshaya simba zvachose. Ende iye pandakamuramba ndichimuudza kuti inini ndafunga kuti ndimbofokasa nemhuri yangu, akabva angondiudza kuti iwewe ndiwe munhu wandichakaurisa, ndiwe munhu wandichagadzira, ende uchadzoka kwandiri. Varume vangani vaindida, iwewe uchandivimbisa kuti ndichazova mudzimai wako mushure mekunge warambana nemukadzi wako. But chakasakisa kuti ndinge ndichidzokera kumudzimai wangu, ndakaona kuti uyu mukadzi uyu aisava pakuda kuvaka neni. Ndakangoonawo kuti hapana pandaizogona kumukontrola, because mukadzi uyu pandainge ndakatanga kudanana naye iye ainge achipinda mubhawa. Sematauriro ake ainge achiti pese paanoenda kubhawa hakusi kunzi anenge achienda kunokechesa kana kunorarana nevanhurume. Ainge achindiudza kuti ndizvo zvaanongofarira zvekuenda kunonwira doro rake kubhawa, but mukunotaurirana naye ndakabva ndamuudza kuti hazviiti here kuti unge uchinwira doro pamba. Apo patainge tichidanana akabva arakidza kuti iyewo ainge ava kunditeerera, because akatombotanga achinwa doro rake pamba, like pandinenge ndaenda kunomushanyira ari maweekends, because ndipo pandaiwanzokuwanawo mukana wekuti ndinge ndichienda kunogara naye kumba kwake for about 2 days kana kuti. So iye akabva azotogumisidzira andiudza kuti iwewe since uri munhu wekuti haunwe doro, chimira ndimbozamawo kuti ndinge ndichisiya doro, sezvo iwewe usinganwe doro hazviite kuti uzoroora mukadzi anonwa doro. Vanhu vanozoti kudii, vanokwanisa kuzokuseka vachiti ndakakudyisa. Asi pafodya apa ndipo paainge achiti ndipo pane dambudziko, achiti kana ukaramba uchingondikurudzira maybe ndinokwanisa kuzosvikawo pastage yekuti fodya ndinozotosiya. Ndainge ndakazvipira kuti vamugirlfriend ava sezvo ndainge ndavada ende vainge vachindiitira zvose zvandainge ndichida, especially kana tasvika panguva yebonde ndaisvika pakutokanganwa kuti ndiri munhu ane mhuri yake. But mukoma ndakazoona kuti munhu ane unhu hwake anonetsa kuti unge uchimuchinjisa unhu hwake. Asi chakazondiodza mwoyo pavamugirlfriend ndechekuti taiti kana tikatanga kunetsa nawo semanetsaniro anoita vanhu kana vari murudo, iye aibva atanga kutaura mashoko ekuti right now ndainge ndichinozvienjoyera zvangu kubhawa ndisina kana stress, but ever since zvawakapinda mulife mangu ndikabva ndazvivimbisa kuti zvekuenda kubhawa handichadi, now wava kundipa stress. It is far much better kuti ndinge ndichidzokera zvangu kubhawa ndichinozvibvisa stress. Saka ndakabva ndaona kuti hwainge husiri upenyu hwakanaka hwekuti mukadzi anogara achingokuudza kuti dai izvezvi ndisina kana stress ndiine vamwe vangu tiri kubhawa tichifara, pandinozongodzoka kumba ndinenge ndisina kana stress. Saka vamugirlfriend ndakabva ndangovaudza kuti no, zvakanakai, chiitai zvacho zvamunoda. Kana muchiona kuti inini ndini ndiri kukutadzisai kufara, chiitai zvamunoda. Inini nemi zvagumira pano.
iye ainge achifungidzira kuti maybe ndainge ndichitamba but paakaona kuti ndainge ndava kusauya kumba kwake ndipo paakabva atanga kundiudza nyaya idzodzo dzekuti wega uchadzoka pamba pangu ende wega uchanditsvaka. Pari zvino mukomanashi ndava kuona kuti ndizvo zvacho zviri kutoitika, kuti mukadzi uyu ndava kufanira kuti ndinge ndichidzokera kumba kwake zvekare. Mukomanashi ndiri kutya kuti izvezvi kana ndikadzokera kumba kwake ndiri inini ndinenge ndichikumbira love back, amuone here kuti ndini ndinenge ndatova padisadvantage because anenge ava kutondiita yese yese. Worst of all, nhengo yangu yava kusashanda kudai, so handizivi kuti ikoko kana kuri kunzi ndikazodzokera kwaari nhengo yangu inozotanga kushanda here. Ndakatombozama kuti ndinge ndichitaura naye but iye akabva atorakidza kuti dhiri neni haasisina, but ndezviya zvekungoti akangondirakidza kuti haasisina dhiri neni, not knowing kuti ainge achirevesa here kana kuti haasi kurevesa, because ndainge ndambozvipira kuti kana ndikadzokera kwaari ndingoenda ndingonotesta kuti nhengo yangu kwaari zvekare haishandi here. Now I am looking for advice mukomanashi, especially kubvawo kuvanhukadzi, kuti pakadai so ndopafambisa sei, because handichazivi kuti ndoita sei. Sezvandakuudzai kuti ndakatombozamawo kuorder mamwe mapirits paTakealot thinking kuti maybe anokwanisa kundibatsira kana ndava muimba yemukati, but ndakatoona kuti zvakangofanana, hapana kana zvaakashanda mapirits iwawo. Ndakatombozamawo kuti ndinge ndichikumbirawo maremedies mumagroup. Zvino kuno kwandiri kunyika yevatorwa, zvimwe zvacho zvandainge ndakaudzwa kuti ndinokwanisa kuzvishandisa kuti nhengo yangu inge ichiwana simba, zvimwe zvacho handisi kukwanisa kuzviwana. Pane ainge akandiudza kuti kana ukachera mudzi wemugavakava, mudzi iwoyo wemugavakava kana ukaurarisa uri muchigubhu chemvura ukazomukira uchinwa makuseni, zvinhu zvako zvinokwanisa kukuitira zvakanaka. But mukoma, ndanwa magavakava awa ndichamanwa zvekare, but ndava kutoona kuti zvinokwanisa kuzotondiafecta because mamwe acho ndakazotosvika pakumadya chaiko raw. Ndava kutotya kuti maybe rinokwanisa kuzotondikanganisira utano hwangu, because zvandinowanzokuita ndezvekuti ndinotora mugavakava uya ndobva ndatanga kuutsonda-tsonda uri mukapu, ndobva ndaita zvekunwa. Apa rinenge richivava sei, kuvava sepiritsi reTB chairo mukoma, but ndinenge ndichingoshingirira. Asi chacho chandiri kushingirira ndiri kuona kuti hapana, nhengo yangu iri kuramba kushanda zvachose. I don't feel like a man anymore. Vedare ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiudzawo kuti ndoita sei, mudzimai wangu ndomubudira pachena here kuti izvi ndizvo zvandainge ndichimuitira, ndaiva negirlfriend paside. Vedare ndiri kukumbirawo advice kuti ndozvifambisa sei, mudzimai wangu ndomubudira pachena here kana kuti ndongosiyana nazvo, ndongopretenda as if ndawirwawo nedambudziko rekuti nhengo yangu haichashandi. Please mukoma, kana mukandiposterawo nyaya yangu ndiziviseiwo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaneta nekudya gavakava. Hei, apa iro gavakava nekamuvaviro kacho karinoita so. Hei, please ngativabatsireiwo. Ivo mukoma vakabva vati kana kuinewo anoziva maremedies ekuti munhu unge uchizvisunungura, please ndiudzeiwo. I am willing to do anything kuti nhengo yangu ikwanise kuwana simba serayaiva nayo kudhara. Please ndibatsireiwo hama dzangu. Vedare ndo message yakabva kuna mukoma vedu, ngativabatsireiwo mucomment section. Awa ndo mamessages andanga ndakakubatsirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.